Right, makadi va Boniface Tole. Ndinosimba DJ wagwani muri sei? Aiwa, hanzi tinotenda tasangana futi zvekare nhasi. Tasanganiswa mugore shuwa ra 2026. Zvegore rachakotanga kairi ndofunga munoziva kuti imi sevaimbi mune zvinhu zvamune makatirongerawo zvitsva nechigore raka 2026 makatirongerei? Takaronga zvakasiyana siyana, tiri kuronga damba refu idzva, tiri kuronga ma live shows, zvakangosiyana siyana. Saka damba refu idzva rikuuya rini? Risati rava nezuva nokuti tichiri busy kutorigadzirisa. Damba refu richiri kugadzirwa? Richiri kutogadzira risati raibva. Alright, saka besides damba refu zvimwe zvavangatarisire mafans enyu? Tingati pari zvino ndizvo chete, nekutongotiwo mapromota nevamwe vangona ngobatsira vachipo ma live shows mukati momo tichimbofadzawo vanhu. But last year ndofungawo kuna December kuma shows anombotwanikei maka last year zvakamira sei? Zvava zviri nani. Aiwa, zvava zviri nani last year. Mashows akambouya akambobudawo maviri matatu, aiwa takambomira. Asi zvegore rinori ndo zvatisati taziva kuti zvatisati tanyasa kuona chiedza, but vari kuvimbisa zvavo kuti aiwa zvinoita. Handiti kaya ndofunga ipapa vamwe vacho vari kungokunzwa iwo, vamwe vachange vachikubata iwo ipapa vanoziva kuti tokuwanai sei, handiti ka. Saka damba refu iri zvii zvatingatarisire mudamba refu riri kuuya? Damba refu rakatarisa zvese vakiridzo nekudzoreredza ndangariro nekuti vanhu vagare vari pana Mwari. Se ndo damba refu redu riri kuuya? Ndo riripo. Rava nezita redamba refu iri? Harisati rava nezita. Alright, ko vakurigadzira murigadzira zvakamira sei? Murigadzirira kupi damba refu iri? Murigadzira futi kune studio yedu yemazuva ese, kuOmax studio ikoko. Alright, ndofunga ndingozvinzira vega kuti vaBoniface havasi vanojamba kuti vaenda pana uye vaenda pana uye. Saka zviri kubuda sei? Zviri kubuda here? Zviri kuratidza kuva nani, nokutiwo ukatasawo kwatakabva patakatanga nepatava kamusiyano karipo mbijana. Zviri kuita shanduko. Zviri kuratidza kuti aiwa tine kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Handitka? Aiwa, tinotenda Mwari nekuramba vachitiropafadza vachitisanganisa, handitka? Saka mudamba refu redu iri mune ma collaborations here? Mune something new, zvinyowani zvirimo mudamba refu redu? Collab haisati yavapo, asina ndichitarisira kuti nekufamba kwenguva apo zvingaita. Ndinovimba kuti inogona kuzovapo. Handiti? Padamba refu iroro? Padamba refu iroro, kana kuti ndinogona kuzogadzira zvimwe zvisiri padamba refu iroro. Zvisiri padamba refu. Saka damba refu iri mamakarirongerei damba refu redu racho? Ndanga ndakatorongera kuti rinogona kuchiuka ka album launch yachaiko kuZimbabwe. Saka aiwa, saka makarigadzirira zvihombe. Ko madamboti mumboritira kumusha? Mumborita kumusha, until last apa takaitira kuno kuJoburg. Saka izvi tombochinja tomboti paZimbabwe apa. But ikoko wacho muchitarisawo vanhu ndofunga munoona kuti zvamuri kunoku nekumusha. Ndizvozvo. Handiti kunova kuZimbabwe. Vari kutambirawo sei music yenyu? Sezvo imi hamusi paground, like munoona kuti vamwe vazhinji vaimbi tinoziva kuti vanenge vachiimba vari muvanhu vavanoimbira vari paground. But imi makatarisa kuti munoimba muri kuno kuSouth Africa, hamusi panzvimbo. Munoonawo sei in that way? Semunhu angasati anyatsa kuzikanwa zvakanyanya, aiwa zviri kuratidza kuva nani, zviri kuita nani. Vanhu vari kuritambira, madamba refu ari kumatambira zvavo. Ikoko kwacho vari kuratidza kuti vari kufarira mumanzi? Ndizvozvo, vari kufarira mumanzi. Kune kunoku Musiyano uri papi? Musiyano uripo ndokungotiwo vanhu vazhinji vakawanda ndokumusha. Vari kupi? Vari kumusha. Saka patinotumirawo nziyo kumusha paya. Exactly. Dziri kuedza kufamba muvanhu. Handitka? Kufamba. Aiwa. Mozambique vari kutodzitamba. Alright. Saka ikoko makamboenda makanoitawo mashows here ikoko kuMozambique wacho? Mozambique handisati, vari kungovimbisa kuti kana vakagadzisa zvinhu zvavo vachatidanidzira. Vachakudanai? Alright. Hai, ndofunga muri kungozvionawo mega kuti mimhanzi yacho zvikuratidzawo zvine change, because makaona kuti muri kunoku imimi, but mimhanzi yenyu iri kusvika kwamusiri. Saka which means kuti ipapo mimhanzi yenyu iri kutambirwa ende iri kufamba. Handitka? Saka tinoda kuti murambe makashinga, murambe muchingo kanda mamwe madamba refu. Saka iko zvinozvo madamba refu atinawo mangani? Ndichiverenga madamba refu aripo akaibva maviri.
ndiwo aripo akakwana. Saka kurova kuti iri rikuuya ndorechitatu. Ndorechitiri. Alright. Iri ndoramatatu. Musati maane zita zvinhu kuti haisati yazvarwa. Alright. But still ichiri nhumbu kudaro hapana kana kasikani kekuti mafanzi vakunzwa kanzwisa. Ya zviripo zvatogona kunzwisai. Iripo inonzi baba ndauyawo. Semwenzaniso mwana anga akapanduka. Ndifunga nyaya munoiziva. Akatiza baba vake akazosvika pakudzoka. Baba ndauya ndiregerereiwo. Exactly. Ndaiva ndakatadza. Saka inonzi baba ndauyawo. Imwe yacho iripo yekufa kwaJesu. Alright. Then imwe yacho dzakawanda. Handitika. NeyaJona paakatumwa Ninivha iripo zvakare. Aiwa vanozonzwa Jesu hatisikuda kuti vadzike Jesu vanozotadza kuvhura album redu. Handitika. Alright. Tiri ipapo ndofunga nhasi tingoona kuti nguva yenyu ndangoti ndangokubata iwo muchienda kwamuri kuenda. Ndikangoti aiwa ini handingazokusiye muchipfuura nekuti ndikange ndasangana nemi ndendakutoita chidoko chekuda kutokubvunza hai nekuda kutoti mutondiimbira nyange ipapa ndotoda kuti mutotangira kana album rekutanga cheko muchitongo tichitandara tiri panapa. Handika. But tiri ipapo nguva yedu ndofunga ndo yazoita ishoma. Zvii zvamunoda kutaurirawo either kune vaimbi vachangotangawo kana vamwe vari kutevera kana advice yamunokwanisa kupawo? Advice yandingapa kune vari kutevera ndeyekuti izvo hapana chinhu chiri nyore. Zvinhu zvese zvinoda kuti kushinga. Nekuti pamwe pacho paunototanga unogona kutozviudza kuti bheta ndisiyane nazvo. Zvinenge zvisiri zvangu. Saka zvinhu zvese zvoda ngoshinga. Ringava basa risiri rekuimba kana chinhu chipi zvacho chinoda ngoshinga chete. Mukushinga imomoka ndo panozouya kusumukira kwako. Handitika. Saka ngatisapera simba pachinhu chaunoda. Aiwa hanzi ndinotenda. Mungava mune zvimwe here zvokutaura tisati takusiyai muchienda? Chimwe zvandingada ngotaura kumafanzi kuvatsigiri ndezvongoti musapera mweya mukutitsigira. Rambai muchitsigira vaimbi ndokuti vaende mberi. Rutsigiro rwenyu runoita kuti vaimbi vaende kumberi. Aiwa hanzi tinotenda mabonzi festole. Tinovimba kuti ticharamba tichisangana, mucharamba muchitipa mumwe mimhanzi itsva tinenge takakutarisirayi. Mafanzi enyu ndofunga vari kungunzwaiwo vanenge vachikutendai nemi. Ndizvozvo. Saka aiwa ndinotenda DJ Wagwan. Saka imi DJ Wagwan munobatika papi tangosangana munzira. Platforms yedu vakangosecha either paFacebook vakangoti Wagwan Entertainment, vakasecha paTikTok Wagwan Entertainment, vakasecha futi paYouTube Wagwan Entertainment, vanowana ipapo namba dzedu nepatinowanika. Aiwa pakanaka. Ndoita kuti paine vamwe vanenge vachidawo zvavari kuzodawo kwamuri. Ndaona kuti munoita chirongwa chakanaka. Handisingatozive kuti munowanza Wagwan. Ndatenda tafara kusangana. Handitika. Aiwa ndinotenda chakwe neniwo. Ndatenda. Iripo.